kuti azvizokererwe kwezvo tongotsanangura mashandiro azvinoita vakomana mukuona vanava vakomana vanomwe chitasi panozi chikoro basa ravo nderokuti imi maripota nyaya dzenyu basa ravo kunyora samoni woisa chaji yavo maringe nedistance yavari kuenda handiti ndizvozvo kwavanoenda kusosira munhu wesamoni futi vaanoenda ari kudai vakanyorwa kuti mari yanitasi namakubhadhara ava vakomana ava haasi madebt collectors aiwa makuonawo kuti basa rekutora zvikwereti hachito basa ravo asi vanotora chikwereti chesamoni risina kubhadhara mukupanzwa zvandikutaura kana vavapa basa vanondonosunga munhu wokudzai munhu asungwa ari kudari musi wakati kana imi mauya makuseni tichangadarimusi wa 5 munosangana nawo panze munovapa samoni renyu imi miraro ravakupai nokuti vanofanira kunyora 2 masamoni 1 ranokunyorera chikusiyirai unodzerwa mavapa basa vononosiyar rimwe samoni kupi kwavari kuenda handidi kuzvizwisa masamoni ese kana vanhu vai vauya plaintiff nadefendant vanoya nemasamoni mairi anoenda papi padesk apo akanyorwa mari dzakafanana mukupanzwisisa makaona vakomana ava kuti atumwa namambo koyozora mari yemombe aiwa asi hazviso basa ravo zvinotaurwa nomurume ari pakati apo yavashamari vanhu vakuona uzvo kana achitaura kudaro anofanirwa vakanyorwa LC4 judgment ine pepa rekuratidza kuti atumwa kasi kashoma kuita izvozvo tikaona musina kubhadhara tinotumira chiketura ndochinoyazokurai kasi iye ndiye anenge ari mukuru wechiketura chiri kufamba ndiye anenge abva mudare ramambo akamira imimi tinokupai chiketura toonai munhu akati akuitire chiketura ava vakomana ava haasi madebt collectors tangoitira kuti dare riri musanyangana endai zvinoa kumamaita basa kana pana nemubvunzo vamandibvunza ndopedza kupa dzidziso rokuti haiwanzowanika pane ane mubvunzo hapana ndada kutsanangura nenyaya yekuti tatichaja muno mudare ati mombe 4 mombe 4 tikuripira muri vanhu vairi amhangari neamhangariri amhangarirwa aonekwa ane nyaya atora mwana atora mukadzi womunhu tomuti mombe 4 tikamuti mombe 4 hasi dzamambo tofunga vanhu vanobva muno vati amambo ane mombe stereki handitorina izvozvo ndotone gejo ritodowo mombe 2 ndichishandodziwana kuti mombe ndedzenyu saka tikati mombe 4 dzinopuhwa munhu atadzirwa kwete mambo nyange patinoti mbudzi haitorwa namambo dzinopuhwa munhu aitasi atadzirwa mombe dzinoenda kwamambo ndedzechimina pane mutemo yatikaisaiva vana vadiki yatinoti chimina chawaita chokutora mwana idzo mombe yedu imwe chete nembudzi yayo hati zvide munyika medu patinoti mombe 7 hadzisi zedu isusu dzinopuhwa mubereki 1 wemwana ndoda kuti munzwisise nekuti vanhu vanopona EmadziMambo basa dzamatanga obvanza EmadziMambo ari kubira vanhu titochengetedza tsika dzedu kuti munhu unofanira kuripira mhosva yako ndo maripiro atinoita kuno kwatendesa vanhu kujeriso tinoripirana pachivanhu tokatadzira munhu unodei wokuti mbudzi nato tovataita kuti bhadharani kana kane mbudzi nato hazikuenda kwamambo ndimunodzipuwa ndangotitsanangure muchidimbu kuti muzive mashandiro atinoita kana mune mubvunzo munobvunza mudare pese patinoita dare naye mambo apatoshanda sei totanga tazitsanangura tozopinda pakubhadharisana mbudzi idzo nemombe dzitorwa nevaridzi vanovatadzira pane anga aite mubvunzo pandada kubhadharwa maakutya futi mazvita tipei nyaya dzacho titonge kana kuti makarima nechisi kana kuti makashanda pane nhamo ndozvinouya kuno kurima nechisi watadzira isu watadzira pasi kana kuenda kune nhamo pane nhamo zoti pane nhamo enda kumunda kana kuunga unouya kubhadhara ndozvinodyiwa kuno kana panoziva izvo zvagara zviri tsika yedu atinozviziva ngaticheme pamwe chete nevamwe hapana anoenda kumunda hapana anorima nechisi zvinhu zvinozikanwa kaizvo topai pane chimbudzi izvo zvinoenda kwamambo izvo zviri pachena izvo tibvunza apokoma okay ndanga ndichikumbira kuti mubva matsanangura futi dual system nekuti ndichiverenga mamwe macomments vanhu they thought kuti
munhu ari kutongwa ka2 kuti mupapatsanure kuti kunoku idare rechivanhu, asi kana vanhu vatongwa kunoku fanike nyaya dzakaita fanike dzemachild marriages inyaya futi dzekuti kupolisi dzinenge dziriko munhu anenge achitongwa kupi nenyika then achitongwa futi nedunhu rekwabushu. Mazita uyo mutemo wautaura wakabva kupi? Roman Dash ibhoro yakabva kunze kwenyika. Vakanga vaona kuti tsika dzedu dzakanga dzakatikwanira kuti tisusu togona kuti bvisa mutsika dzedu chichavangaiti vakabva vaita tsika dzavo dzechirungu kunyepe tisusu zvainzi hamukwanise kubvisa tsika dzevanhu vatema nokuti dzakasimba zvakanyanya. Chinhu chinokwanisa kuti mwave kubvise tsika dzavo kuvaisira tsika dzedu itsva dzechirungu dzinokanganisa tsika nemagariro echivanhu, nokuti vakanga vaona kuti tsika dzedu dzekuripisana pachedu dzakanga dzakanaka. Ndopakabva kwazoya mitemo yedu yechirungu yakupinda yakuti munhu arepwa 15 years toti apo 15 years apanishwa handiti aita kujeri haachagara muvanhu. Ko kana adzoka anenge mwana wamambo anoenda nokuita makore akawanda mwana wamambo, ine handigoni kutonga zvekudunhu mambo. Kana adzoka ndopandoti aiwa kamambo, mambo wadzoka musha kwamambo, wakatadzira mhuri kwangana, mwana wavo wamukanganisa, tinofanirwa kuti uripire mhosva yako. Unoripa nei? Unoripa nemombe, unoripa nembudzi. Ndopai patinoti kana iri nyaya yerepi mwana abatwa ari below the age of 18 isu wadati kwamambo social development vachinyorera tsamba ichiuya kwamambo yaya kwamambo kudaro isusu tohorera se totora tsamba iya totonga nyaya maringe nechivanhu chedu kuti akakanganisa mwana anofanirwa kuripa mombe 4. Kasi nyaya iyo hatimire inobva yaenda kumakoseri echirungu osikotonga ichisa mutongo wokupfidzisa munhu yekuti mhosva yahaazoita futi obvanzi gara mutorongo kana kuti enda anoshanda pachikoro. Saka munyika muno mune mitemo miviri, tiri kushandisa mutemo wechivanhu chinove ndo chatikatirera chatikakura nacho, kogoita mutemo wedu wechirungu unotongwa namajistrate, kune high court, kune magistrate court, kune supreme court. Makotsi ese akagadzirwa kuti agadzirise nyika ende mune zvakanaka, asi dare rokutanga idare ramambo nokuti ndo rinozikanwa pokutanga kuti tisu tine vanhu tinogara nevanhu mucommunity, tisu tinoziva mararamiro avanoita, osaka tizoti isusu tinoripisa nemombe. Mubvunzo ungu inouya kuti kana imimi mambo matonga imimi mombe 4 komunhu iye anozenderei kujeri? Kwenyu ndiri muridzi wevanhu, ndiri custodian wenyu, anoziva mararamirei, ndinofanira kugadzisa unhu hwenyu, handise demo pamwana aiwo, ndinotonga ndichisa muripo kuti ripira mhosva yako udzorere munhu sezvaakanga akaita asati wamukanganisa. Nyange ndakati mombe 4 asi azidzorere zvawakanga uri usati wavhiringiswa. Saka itsika yedu yechivanhu kuti dare redu ndorokutanga rinotonga pachivanhu chedu. Tozoripota nyaya iyoyo kupolisi, polisi toipa nyaya yotonga yoita mapepa yoendesa kumakotsi, makotsi ogara pasi woona kuti mutongo wakatongwa namambo akaiswa mombe 7, asi munhu uyu ane mutongo unokwanisa kuti agare mutorongo kumakore anokwana 15. Zvinogona we munhu abatwa atanga aenda kukoti magistrate court obvanzi 10 years hazvimise mhosva yake kuna mambo. Musi waanodzoka tinongomutonga maringe nemhosva yake kukanganisa magariro akanaka, toisa mutongo wedu unoenderana nemhosva yake yakaita. Isusu kuno kungoripirana kwedu imombe nembudzi kana kuregererana kana kubatisana huku, ndo chivanhu chedu isusu ende ndo zvatinorarama nazvo, ndo dare redu zvatinoita. Kumamejasi tinoshanda nawo, ndosaka vazoti endai kwamambo nokuti vanoziva kuti ndo first line court yedu, ndo inotonga pachivanhu chedu ichigadzisa tsika nemagariro edu. Ndofunga ndatsanangura zvinenge zvakati kwanei. Kana pane vanoda kuwedzera pane vanhu tinoshanda nawo, tembo munoda kuwedzera pane mimwe mubvunzo inokupai kuti basa renyu rikanganisike? Sungu yekupindura ndopindura zvangu. Alright. Handizi kana muchikwanisa futi kundibuditsira kuti fanike dare rino rekwabushu rinoshanda futi hand in glove ne-social welfare. For instance, this case yatanga tichitaura yemachild marriages, munhu anogona kufunga kuti alright, saka kana varipirwa
zvatopera zvakadaro, ko vana vacho vachabatsirikana sei? Kuti mundibuditsire kuti dare rinori rekwaBushu rinozobatsira sei vana ava, nekuti from what I understand munoshanda futi ne-social welfare. Vamwe vanhu kana vachiona munhu aripiswa vanofunga kuti no paatori panyaya yaita sei yabva yatopera, vasingazivi kuti kuseri ukoko kune social welfare inozobatsira vana vaya vanenge vaabuswa. Mazvita isusu munomu dare redu ngati district reshamba tine madzimambo mana anoti chief Nyamaropa, chief Bushu, chief Mutumba nachief Madziva. Takaisa mitemo yedu nzvimbo yedu yekuchengetedza district yedu nekuti takanga taona kuti nyaya dzemachild marriages dzakawanda, kati kuwanano yevana vasati vasvika zera vangava vasikana kana vakomana iri kuwanda. Tikaona kuti kune ana amai vari kuabviswa zvakanyanya, kuna ana baba vari kuabviswa zvakanyanya mudzimba umu. Saka kumbiro remutemo rinochengetedza munhu wese ari munharaunda, angave murume, musikana, mukomana kana mudzimai. Tikati isusu mwana kana tamuripisa mudare muno, taripisa tataripirwe mombe dzake, aripirwa mombe hazviperere ipapo. Pamombe dzinonzi dzati kuti isusu mombe 6 kana 7 pane mombe imwe chete inodzurira mwana wechikoro kuchikoro. Basa remombe iyi ndekuti mwana awane kodzero yake kuenda kuchikoro. Kana awana kodzero yake kuenda kuchikoro, kana angachitarisa kuita ticha anongodzokera zvaakanga ari zvaangachitarisa kuti ari muupenyu hwake. Izvi tikaona kuti sei tadaro isusu kuti zviite, tikagara pasi tikaita muono mumwe chete ne-social department, tikaita muono mumwe chete ne-women affairs, tikaita muono mumwe chete ne-VFU inove inobata kodzero dzevana vadiki. Ine koti yayo inoenderana nevana vadiki. Takaona kuti zvakanaka kuti tishande pamwe chete, tiite one stop center mudare medu. Vabva vauya vasikana vacha ve-social department, basa ravo ndinokuona kuti nyaya mambo ari kudzita nemazvo here, nyaya dzavari fair kudare kwedu kudzita nemazvo here. Mambo kana atadzira dunhu haagari pano, haatongi, anobva abva panzvimbo, anobva kuti inini basa rangu inini samambo rokuti ndigare panapa ndichitonga nyaya dzevana vadiki hazvichaita, hamuchandoona muno mudare. Izvozvo tikuzvipractice day in day out. Kana ari baba kana kuti sabu aita nyaya iyi haana kuripota nenguva, mushandi wamambo, mushandi welocal government, ane kodzero dzokumiswa basa namambo nokuti zviri mubumbiro remutemo wedu watakaita wenzvimbo yedu yedistrict reshamba, wenzvimbo yedu kwaBushu kana kwaNyamaropa. Kana usina kuripota nyaya iyi nenguva inoita 2 weeks, tokupa muripo wako mombe 2 nembudzi. Kana wakaroodza mwana, tokupa muripo wako mombe 2 nembudzi, uchibva wabva pausapo. Nokuti hatingogona kudzinga basa tisina mhosva takuwanira. Tofanira takataona kuti mhosva yake ndei, akagara akaona achibatsiridza kuroorwa kwemwana. Tinobva taisa report yedu, the same report iyoyo inoenda kusocial development kuti munhu akabatsiridza kuti nyaya iyi iitike ndisabu. Sabu vanobva vanyorwa tsamba yavo, vanobva vatorawo futi maminutes avo vonyorerawo kumapurisa kuti kasi sabu kwakanga varimo munyaya iyi payakaitika. Saka muri kuona kuti tikushandisa mareferral path ekuti nyaya dzigadzirike munharaunda. Saka muno ndosaka muri kuona ve-social department varipo, vepolisi vanombouya vachigara apa. Kana yanga isina kuripotwa, toda kuti social department batsirana nemwana nemubereki wacho, mupurisa inonoripota nyaya toda taendesa. Ndinofunga munoona tichiti munhu enda kuseruku, agara kuseruku, toda kuti mudaidzire mapurisa atorwa. Sei tikudaro? Tikuti isusu mareferral path ngaashandiswe nemazvo. Mitemo wedu watiri kutaura kuti wechirungu uya unouya kwaumba Zimbabwe nemutemo wamambo wamunonzwa president achitaura kuti tsika nemagariro zvinobva kumadzimambo. Isu tobva tapa dzidziso yedu, toda kuripisa zvakakwana panyaya iyoyo. Kuna vemapurisa woita nyaya, social department ichiita nyaya, patapoera isusu social department inotiudza kuti mambo matadza pakati,
gadzisa nyaya nepakati. Ndo mashandiro atinoita isusu nevasikana vesocial development, ndo mashandiro atinoita newomen affairs, ndo mashandiro atinoita neboka rinomirira vakaremara. Nokuti muno tinoshanda nevese ndo inonzi community yaMambo, vakaremara, social development nemamwe maboka egovernment anowanikwa achibatsiridza kuti vanhu vaite vagare zvakanaka. Already mwana wacho anochengetwa sei kana akanganiswa? Ndizvozvo. Angachengeteke sei kana akanganiswa? Muno taona kuti mwana aitwa mimba, tinongomuti social development nemukomana wedu amanzwa achitaura anonzi chikoyo janga achita nyaya yemapreparation emwana kuti ngaagariswe zvinhu zvake zvinopa kuti mwana uyu kana akuda kubatsirwa ave nezvinhu zvakakwana. Hungu akanganisika mwana uyu kuti avhiringidzwa pawawanikwa paya achirepwa, tingabatsire sei? Tinoshandisa social department kuti itipe munhu anotibatsira kuti mwana uyu ave necounseling yakakwana. Kana asina pokuenda tinodzorera kusocial development inotora kuti mwana yeye yotsvaga mwana yeye pokuenda pakafanira pasingazikanwe nemhuri yaachase yamukanganisa, paasingazikanwe nemubereki wake. Ndokunge mubereki aregedza mwana achiitwa achibhinywa iye achiziva. Saka social department inotibatsira kuti kuchengetedza mwana. Muno muti mushamba tine safe house anditi mamuti wakusikana kuti children's home inoiponesei vanhu ndo inotibatsira kuti vana vaye vabhinywa vaye, vana vaye vari kushaya pokuenda vaende nochengetwa ipapo. Kasi counseling yose tinobatsirwa nesocial department newomen affairs ichipindira nemamwe mapoka anove mastakeholders mamwe ari kuuya munzvimbo dzedu achikwanisa kutipa rubatsiro rworo tiwane vana ava vabatsirikane uyezve Mambo vabatsirikane kuchengetedza vana vavo. Ndofunga ndazadzisa pamwe pabasa.